I'm a young married mother of one. Ndakapinda marriage at 15 years due to various reasons. But issue yangu ndeyekuti everything was okay zvese nemurume wangu. Tatiri bo, even up to now. But problem yakazotanga this year muna February. Ndinogara mu one room nemurume wangu. But Vamwene comes week handina problem nazvo. So muna February muya ndaitoita tara muka one room kedu. So ini I'm slow pakuita basa. During tara cleaning yandaiita iya, ndobva ndabata phone ya Vamwene. Vakabva vapinda mumba ndiri pa phone. Vakabva vatanga kunditi basa rekuzorora rinoitwa nemahure. Mahure ndo simbe. This was first time yavakandiprovoka. For the past 2 years ndiri marriage, ndaingoti hoi kana vakataura zvisina basa, or I would ignore her. But apa I felt kunge vanga vakundidena manje. I had heard kuti vanoita zvemaboyfriends. Ndobva ndavaudza kuti hure ndimi, munozviti married lady asi muchiswero kwirana nevarume vevanhu. I stated vanhu vacho nemazita. She went kuna mother vandinogara navo, crying hanziko kana maboyfriends ariwo akachengeta murume wake. And nyayo yakabva yapera, but tete nabamnini vana vaVamwene started kundiitira ma-attitudes. I didn't care because handigare navo. Then end of October takanetsana naHappy zviri serious. Ndikati ndakuenda kana uchida nezvangu kumba unokuziva. I took kitchen unit newardrobe neTV. Ndakaita 2 days. Akauya Happy. But we left zvinhu kumba kwedu. So akaudza amai vake kuti ndadzoka. Vakandiisira message. Zvikanzi ndida kuwana property yese iri ikoko. Maendero azvakaita ndo madzokero azvo. Ndikavati kana murimi makazvitenga munowana zviripo. Nyaya yeproperties between ini nemurume wangu. Chese chinoti imi munowana chiripo, asi chandakashanda hamuna right iyoyo. Vakabva vanditi hauna kurayirwa kani vekumba kwenyu vakakutadza. Ndobva ndangoti ndizvozvo. Now ini nemurume wangu tinomboenda kumasowe, so pane madzibaba vainzi vanobetsera pafoni. I called him vakatanga kutonditi ndiri kuona munhu ari kugara kwakati, achireva kunogara Vamwene. Hanzi vakaisa zita rako muhari, vachiti havade kuti ugare nemwana wavo. Ndaona murume wako aita mari kubasa kwake, achiti audza amai vake kuti ndafunga kuroora, asi vobva vamuti oda kuroora chii papa, hunza tiishandise zvimwe mari yacho. Ndobva vanyarara, ndobva vati ndokuitirai muteuro, ndiri kwandiri ndikasiyana nazvo. Issue is now, Vamwene vari kuda mwana ane 1 year 7 years zvekugara naye. Ndaiona ma-messages mufoni maHappy, and I didn't ask. Happy akazoti mama vari kuuya. Ndikati okay, she didn't talk neni saka tichiona. Zvinhu zvakatiomera hedu, but we are trying to make ends meet. Inini my problem is vari kuda kuya vachitora mwana, despite everything izvi vachiti handizivi, or kuda kundipfidzisa or what, but ini handisi kuda nemwana wangu. Ndiye ndaresva here ndikavaudza chokwadi kana vazouya vachindiudza kuti ndokumbirawo mwana.